butefika nochida right. Sibongile Motsi enji. Tina 6 years ne. Jena tichi. Pana diche kadaro. Uko iba mnini? Uko imushi. Ndikona butefika na chida. Yango butefika na chida. Nduko nige. Pesi yanga nyazo nige. Pane durine mutski. Iwe. So ngiki pana fimu kupashera. Bamni. Ndekuno machemberi. Jana Masi. Olivia Pope. Oh, okay. Yeah. Morisi ni China. Anti pa. Anzoti pawe ndokudonera ndokudedzera. Anti Olivia Uncle B. Hello. Rachel Elkanah Jackson Nakareba, how are you? Guys, magadi mmetoka wakuru wangu ni machemberi. Hi Rachel, how are you? Magadiko. Hise maoko. Machemberi vadare makarabwa. Kusimba. Toda uziva kuti muri kupi. Mutupo ndivanani tichizivana. Ndiani nei bamwe alipa. Mazangu achimbe. Winnet Matokoa. Tanya Mahuane. Edna Tizora. Mazge. Michael. Na fake hey. Achikopinda M50 chibvunduke. Tikumbira mutege vamwe muchisoma groups muchidai nekudai. Unokuwa nini? Unakuwa? Jaba 42 anzetu. Anzi nalinda ndikuona ndikupolokwani. Polokwani? Yeah, wamana ku South Africa kana makuyo muno munifunga kuti kuna sekuru mhofu. Nandidhure zvamtsukanyanya tiri. Ndiri chip. Andina Nesbeth mtega pa mainini wangu mtego. Hi Bankuru. Nasi maita lake amadzangu kamaita manza cheche Talent watching from Port Elizabeth. Yenda Michael watching from Texas. Michael, that's my manager. Hi manager. Hi Michael. Padua Chinyonga from Jameson. Padua Chinyonga from Jameson. Yenda Patra Wengara watching from Manchester. Okay. Wengara. Magadiko Ngara. Wamambo. Vari Texas. Magadiko vari kuGweru. Zvamione zarudo. Rudo renjirozi tichidzika tichikwira. Mumakore tichi
tichidana Tandiona zarudo rudo rangirozi tichidzika tichikwira mumakore tichidana Zandifungisa zuwa randakasangana newe mundiyo zuwa ratasangana Abo iwe ndiwe wainditi kuti nekunyara Apo iwe ndiwe wainditi sisi. nekunyara Kota zivei dzatosanganiswa namwari Kota zivei tichasvika musvitsa tsvene rudo Zandiona zarudo rudo rangirozi tichidzika tichikwira mumakore tichidana Zandiona zarudo rudo rangirozi tichidzika tichikwira mumakore tichidana Ndiwo musi wanarota hope tiri parukova tichiredza hove Ndiwo musi wanarota hope tiri parukova tichiredza hove tichikurukura zinyaya hombe raisanganisira nezvemombe tichikurukura zinyaya hombe raisanganisira nezvemombe ndipo pavanganipa mvura yekumwa yakanga irimo mumukombe rudo Zandiona zarudo rudo rangirozi tichidzika tichikwira mumakore tichidana pane pakapinda na sister pai papapa Ini napinda murudo nasiwanimbira chimbo chisungo cherudo rwedu naiwe pa awona wanipinda mumongo kana ukatigera mvende rinodogera chisungo cherudo rwedu Share, guys. Let's share. Impossible. Tichiri panapa. Yeah. Kati share tidedzane. I'm still here. Ganimbosira na baba wangu. Pardon. boy rezvekuti Inonzi bho zvekuti kura boy rezvekuti boy rezvekuti ndizvo zo kana kuti zo zo kana kuti zo zo kana kuti zo amwari kuti ndiye umwe kuti hasiriye umwe achiti ndiye umwe kuti hasiriye iwo mutichi izva zvavanhu vakuru mucheka gweretso zvese izvi zvakazara zvizere zvazara zvizere kuyadhizvi izvoka wakomana asina chake haana chake kana newe wotomunyarira kuti zvino kana usina mucheka uweretso unenge uchiti zvikodi zvikopera sei zvinopera mushe hazvipere mushe avakunde ende avawini azavamasundi right ndada kuti titangeka wadiwa madzisauya vatariri tasangana zvekare nhasi atinotipo every Thursday vimofinidzivarindira live streaming on Facebook nhasi
tisina guest artist wedu Sawira mukuru atisika Muchembere Pachera tichida kuzongobusembira songo yedu collab yakaita inonzi Rudo rwengirozi isati yabuda kumbogadzira mavideo maviri anoti Mucheka wereto naRudo rwengirozi tichigadzira zvikara kuti akabuda tobva tangobudisa kumwe chete nealbum rese rakakwana rinonzi Izwi Remvura. Uchanzwa wega kuti iri Izwi Remvura risina anata akamborinzwa tichitaura kana soda munzwa Izwi Remvura ndipo ucharinzwira ipapo anenge ari matindi mtibvu nopinopisa nope maferi rega kudaro kanaiva mabhati kubhovha kubata zvichidhirika aikazve mudzinga makudo ndimo munhu ungahohwa tiro iwe unombochitereka zvako mudzinga makudo ndimbuti svasva ndichitendera nikoko ubva wazonaika paita chihumbiri nyedzi paita tsvuke matindindi ndebvu dzababa ndoga unobvaona kuti aiwa kurodza banga hakusi kunonoka nope zvikwati nope maferi matindi mutibvu izvo chiripo apa nasina kuti zvangu ndingotopa chizungu asi handisi mudhuna mundiregerewo handisi muzungu ungodo zvinhu sa handineni kudaro zvinhu zvinozondidawo inini asi ndini chimwe chokundifambidzaniwo nevamwe matisawira angu vari kumwa chiyezi toita tichimbomira mutupo wakatsanangurwa nemota ikati shava mofu yakabva yangosiwa iri yega ichingo idla ichiti vaira chera kondi semofukini diro tava nedare revanhu vanganitiita 104. orange tochitanga edu achitangibanguri abami Vanhu vanoda kuti azokuita anozoroza rudo kunaidzo shiri dzedenga dzinodanana nekuwadzana. Ngatibvunze chinonzi rudo kunaidzo shiri dzedenga dzinodanana nekuwadzana. Tikobvunza kubatana kunaiwo mujuru wepachuru, misandira pamwe nekutevedzanwa. Tikobvunza kubatana kunaiwo mujuru wepachuru, kushandira pamwe nemutembedzerwa. Tikuongorora tirirango chinawo makudo emusango, hakuna ringaora vari meri vete. Tikuongorora tirirango chinawo makudo emusango, hakuna ringaora vari meri vete. Tikotora tsitsi kunaiwo zuva rinovhenekera akaipa neakarurama. Tikotora tsitsi kunaiwo zuva rinovhenekera akaipa neakarurama. Tikotora moyo chena kunaiwo mwedzi muchena, chena kuru rinovheneka pakati perima. Tikotorawo moyo chena kunaiwo mwedzi muchena, chena kuru rinovheneka pakati perima.
Simba madzimba ose matimba nese nyika tinokugamuchirai vose vatikutawo pachivhitivhiti mumasaisai ekumhepo akusi kushora pasi asi ndo kufambidzana nenguva kwatiri tichiita kuti vanenge vari kurewo tive tichibatana navo vasati vambotuna tichiridza neve vasingakwanisi kusvika patinenge tichiridza timbosangana navo nai aiwa tinokutendai nekusangana nesu panguva inei every Thursday tinenge tiri live on Facebook tichiyeuchidzanawo kuti vanoda kupfupira udare musakanganwe kuti nhamba ndidzo dziri dziri paposta muchembere napiri vachaita vachikupayo nhamba dzedu dzevukeshi noti 0773 185 031
vanoshandisa mukuru, sununguka henyu matisawira, vanoshandisa world remit, sununguka henyu vari kunze, vanoda kuisa mubank account ndiyo iri pamaposta edu. Musakanganwe kunyora kwamuri matisawira ose, mutegawo matisawira enyu vose vari mumagrupu akasiyana siyana, mafacebook nemawhatsapp group, kuti vachiuya kurumbira dzatanga. Nhasi tinawo mucheka, maCDs apo, vanenge vachida mucheka munongotibatawo. maCD ndiwaya akazara kupfuura isusu, kutowanda kupfuura isusu. Mucheka weredzo kuti giji ndiwaya maCD aripo. Vanenge vachidawo kusenderwa dzimbo online, munongobatawo manager vedu Muchembere Soko naPiri, varipo palaini papo vanenge vachitaura nemi. Vanoda kuridzirwawo ndinge muchingovabata muchikurukurirana. Mucheka weredzo isingle track yatakaburitsa album rese yasati rabuda. Tochitanga here mane vanhu vangani mudaro. Hanzi na 114. Hanzi na brand paper wine. Njani? Na Byron. Byron, unowana vakuru? Inini ndiri munhu mukuru, ndatumwa nevanhu vakuru, zvizvazvo. Asauda Byron musadaro, muda kunwa nesu ini musadaro kana asauda. Sununguka yekupfupira odari. Hanzi na Byron, mama wazati zvema CD. Patola la CD. Ndiani? Pardon Chiyo. Isai namba dzenyu papa. maCD ari gavamu Akati giji. Kuti giji. maCD wai. kudiyeko zvizere izvi. Na Patricia chikaonda nyama dziri kudzima sekuru. Ngasadaro kana itimbi. Zanaimbira mbira inorapa. Ukatamba mbira dzinorapa. Ipaive patinozoti ngakubora iwe akakambotiverizira vanorwara vese, ivo vanorwarisa vane mhepo, kana tichiti mhepo tinoti vanorwariswa nechikaranga, vanorwariswa nechivanhu chiri mumapfudzi avo, chiri mumapendekechi avo. Nhasi ndinokuudzirai kambo ndichiridzira vari sure kwenyu, mukomborerwe nesunungurwe nyama idzo ngadzipore. Mutupo yese yakasiyana kumatiwa nese enyika ndinokuteurirai neichichiro. Bye.
vanorapa, vanorapa nevakafa. nokushuvira ikora nekukasika kune vese vari kudzimbikana nyangwe vakabatwa nedenda recovid-19 aiwa munopora nekukasika. chinangwa chevadzimu namusika vanhu chekuti munhu anosvika pakuchembera neupenyu hwake nai zvinokushuvira iro murakanaka. musakanga kuti nhasi tine hweni hwatitsika hanzvadzi yangu pachera arimo muno. tichambotanga tamboti turu deze tuzovadedza vachera tombovapa matarika kuna chera kuti nhaya chera makwao sei matara isu kwedu vana chera matare hativasiye vanosumwa matare. mutana akuisa maoko tinoisa maoko kuna muchembere NRS Chidombwe vafupira dare 400 RTGS. tinoisa maoko kuna Biula Birimi vafupira dare ne1000 RTGS. maoko tinotendwa madzimba ngazvirambe zvakadaro. ndikadzarira kubvira pasi chigare dzaingozikanwa nekupfupirwa yambira nekupfupirwa zakanganwewo kutaura muchada kuridzirwa nhasi tichitanga kudai kuti tisakanganwe tirambe tinadzo munjere. vanenge vachiona zvekare muchembere soko varipo palaini ipapo vachitizivisa kuti dzamuri kuda nhasi kuridzirwa nedzipi nedzipi nedzipi. ndichitauro kwamuri namba yeokeshi ndiyo iri pamaposta nebank account. dzananatitsika mudare anyowani pagroup pana Hilda Matienga tatenda marasha Diro Hilda Matienga Wangara Hilda Matienga Kudzilia Moyo Nesbeth Chimte Chikari Chikari asawira makadiko ana kwai na Nesbeth moftora tsiva kana uchida tsiva neni zandisunge maoko haiwa matariranwa handina kuramba zvadzindiri murume womachewe kana muchida tsiva neni zani yange ndirere haiwa matariranwa handina kuramba zvadzindiri murume womachewe mururumachembere vanomwawo mazanda akazanganiswawo nezve chidhumezvo tiri tichingoitawo tichimwiramwira inde odamix mudzimu dzoka aiwa vari kunzwika tsiva chirungu kati nhasi hazvina mubhoisi tane nguva tisingaisi maoko pamumadzika isinomboziziva neyo ya ndizvozvo kwai nachiyera bhichi kati ndakunzwa manyemi mukaramba muchidaro ndoisa imisazi airi ngazviwedzerwe ngazviende aiwa majina takazvionawo tazviona maja varubeno varimurendeza maire vata
Wow.
Zikunzwika here mbira uku vari kudzimba matima naose vari kunze kwenyika vari muno muZimbabwe vari kuManchester ndiani
vari kuNetherlands anonzi Sheshema wekuNetherlands. Sheshema wekuNetherlands. NdiPriscilla Mtungwaziye. Priscilla, makadiko muchembere kuNetherlands ikoko. Munawo mafembo here. Kana kuti ungokubvairira kuno kuti chisuta teke. Achihoro. Achihoro vari varipo. Avanotora kuona vari kupi. Avanotora kuti vari kupi. Vangoti dziri kusvika. Dziri kusvika mbiri here ikoko. Lois Princess Raiza. Lois Princess. Ari kupi Lois? Anotaura. Hanzi Nanometa mucheka weredzo. Mucheka weredzo nhasi ticharidza. Zvikanzi namuchembere napiri. Mucheka weredzo vanhu vasati vapererwa nedata please. Alright, rega tizoridza mucheka weredzo. Musakanganwa kupfupira dare, mbira dzinopfupirwa idzi. Kubvira pasi chigara vanhu vachiridza mapira, mbira dzinotokandirwa. Kudhara izopiwa harangaka. Gwenyambira itopiwa mukadzi opadzi uyu tora chamubuda gwenyambira apo ndosarudza kuti ndo changu ichi. Zvino kana asi aiwa kamune nangu handida haranga munongopfupirawo hangu. Dare irori. Ikokeshi namba iripo ipapa 0773185031. Bank account iripo ipapo. Panoshandisa World Remit, panoshandisa mukuru. Sunungukai dare. Zvikanzi idithinyenyiwa. Aiwa masirira anambofu ana maposa mufume. Pana maposa ndavadedzera wani ndateura maposa kutanga. Naigara makadiko wamambo. Nungu ine mihwa. Why na Michael ndikutambuka makumbo kuno kuTexas ndikutamba. Usadaro kana Michael. Aizve mutwa makumbo kambi. Albertine Production Studio mbereko yangu special request. Albertine Production Studio mbereko yangu. Machina. Hanzi tikukunzwa ikuno kuCape Town naHilda Matienga. Ndipo mvura. Aiwa machina. Kondiro dareka. Ndi majembere makarabwa. Zvanzi dzatasati yapera mucheka weredzo. Kurodza demo hakusi kunonoka. Mukudzinga mabudo ndomukunonga hohwa. By public demand. Asi nhasika ndakudza kuti tina tete wedare. Achiyera tichambowadedza kuti vamboya pamucheka weredzo. Aiwa tete wangangosumuka kamunhu mukuru. Unongopfupirawo dare kana yematisira wiri. Atete vauye tipinde tise pamucheka ipapo. Tibva tangoti mucheka weredzo. Mucheka weredzo hamisi kuiridza yese. Ndazomituka here. Zvimwe zvangu zviri kurwadza. Tichazonetsoiridza taakuvhara matare. Why not sisimuka tiri kusvuta tiri kuno kuBirmingham. Ndira dziri kusvika. Birmingham. Musakanganwe collab song nyowani changoburwa. Collab vimhofu napachera inonzi rudo rwengirozi. Zvandionesa rudo. Rudo rwengirozi tichidzika tichikwira. Mumakore tichidanana. Haito zinenza kumagitari. Teta mujezi. Inini ndiri munhu mukuru. Ndatumwa nevanhu vakuru. Zvisazve vanhu vakuru. Zvichande kutamba nemukuru. Zvaari matare makuru. Anotoda madhodza makuru. Ari kunzwika here. Ndambona makwatazo apfupi rwenyu zvimwe zvangu zvikurwadza. Ndichikara ari kuuya nekazi imbai mumwe. Dzokorora zvawamboita nhai muzukuru. Mudzimu wangu wakuuya wapagedhi. Hazina bhaironi akakuta nepabhaironi. Mudzimu wangu ukauya mukangonzwa ndati bhiya. Wasvike pa. Unonga watouyepa.
sekuru Black Label sekuru Zambezi. Zichada kutamba ni mkuru, shari matari makuru, anotora matuze makuru, divano zerando, tumbura kapinda rizere neuturu. Waza! Ini mundu. Nazomane vanhu vakuru, zizazve vanhu vakuru, zichada kutamba ni mkuru, shari matari makuru, anotora matuze makuru, divano zerando, tumbura kapinda rizere neuturu.
Manje wekube. Ayo batitira tiri pano atitembozo. Ndio machena achewa. Anzi. Ndeni yei. Maske. Oh, ndati mimi ndikati ayo. Azina mchembere pati rantumisa prince ndabhingi. Inini ndinotoda ndinochaja manje, ndinochaja ndani. Ndinochaja dzerusambo. Nzodze umai. 5 kg gold. Natikenya ndebvu. Saka ndinogara muda dzawo. Vanonzwa vari kunzwa. Ikoko kumeri koko. Ndo vari kunzwa. Asi tine mabhufaro nevamwe akomana. Zvinonibobekera. Zvinomusha wechembere dzakazara. Unobobekera. Utsika chembere mushawo. Nebhufaro. Nebhufaro. Kutoti takudamburwa zvinovhurwa uyu manje naruva. Aiwa machena. Ngatitandarei dare rimwe chete. Ndiwe mudzimu imwe chete. Ndiro. Aiwa machena. Kuna evidence. Nde evi. Hai. Ngatisema kuna evidence duveka. Afupira $50. US. Aiwa mama Ndatika ndedze America dai kunjuzi yangu haidi mabhonzi. Zomorodza basi mulamberimi. Azvita zvakare kwaine 500. Nde. Vapupira dari 500 RTGS. Zvinotendwa chira zvirangi zvakadaro namangwana. Muchiripo naye. Aiwa zvamunoda tikuzviita. Apa takuda kudaiswa. Bari kuuya. Ende nhasi munomuguta. Ndado munaro nhasi. Aiwa achirembodzoka. Anodzoka. Aregari mudzoka achira. Amboita zvaanoita chezvo. Zvamunozera chite chezvo. Tokumbira mutege mafriends enyu. Timboti matsawira ngaawande mudare. Motega mafriends enyu kuti zvatanga. Ziya. Egeni mborondo matsimba wedu hapana munhu asingatedzera, hapana munhu asingakope. Hakuna izvozvo ndinonaro. Munhu wese atokopa, imi makatokopera maticha enyu tikopa. Vamwe vatokopiwa vamwe vanhu, hakuna munhu asingakope, munhu wese anokopa. Nyamatsatsi zvinoigonereni ndikudzidzira manya asandaunazivikona maoko
Masango, Nyamazatsi, no Venekera, inondiyambutsa kusvika kwaedza Nyamazatsi. Hai mundomere mungu wakomana. Chizi chako chinoedza kutedzera ne? Aiwa machena. Hapana chinhu chakaoma sekutedzera zvakaima. Aiwa mafona chinhu ichi. Matichemedza mofu. Musadaro wenhai wakomana. Rest in peace, Uncle Prince. Izvi.
tichazodzera nao takuita zvimwe zviizvi zvavaimboita zviizvi nhasi ndombongorondawo tsimba hangu ngorondawo matsimba zvangu nondiregererawo muripo here uku munipewo malabhu nemalaiza ukumana chinotonga musha hidare chinotonga musha hidare pfumo haritonge muchangana nepadoku pose mazvake pamusha hana maturo kuinga kuvhanga mukakaurangana varume wewa mazvake pamusha hana maturo kuinga kuvhanga mukakaurangana varume wewa iwo makuru tese takawa nepiko mukuru hanga yagare kumwe iwo makuru tese takawa nepiko mukuru hanga yagare kumwe chikuru ndiyo midzimu nevari kumatenga hakuna kunarenga kune midzimu yedu chikuru ndiyo midzimu nevari kumatenga hakuna kunarenga kune midzimu yedu Yeah!
Machena. Mzanyepeke. Drones. Bun. Anzi. Yes. Wadare. Aiwa ndiro umba makombe aiwa nzarowa. Ndi makombe. Zarowa ere naye makombe asawa kuti. Memory unai aiwa machena Prosper Utonga.
aiwa ndiro dare ndiri mdzimu imwe chete ndiro Nandakamira kuverenga apfupira dare. avhupira dare Uone. sandaziva vani Nyatarisisai kuti hapana dare. mire zvakandakanyatsotarisisa pana mhofuku dzichera Apfupira. ndingapfupira Oh. kana vasati vada kupfupira Dare rangu muzukuru dare rangu. aiwa machena svikai Rinofamba nayo ai. Fatima Ndi Fatima. boy aiwa machena Tora mzimu tsoka. Yore mzimu tsoka ma. Yore mzimu tsoka. Ore tora mzimu tsoka. Tora mzimu tsoka mambo. Torera vana vachema chema. Vana vachasiva. Torera vana vachema neva. Vana vachasiva. Vonai hosha dzavada mambo. Vana vachema nhamo. Vikaipfura haichanaya. Zvayaisita kare. Torera mzimu tsoka. Torera mzimu tsoka.
TGS. Nandira kuti rurimi rwangu rwangu rwada kutsveruka nandada kuti 100 US hazvino ndiye G zvakanaka kana muchembere zvinotendwa matare tinotenda zvirambe zvakadaro muzorerwe pabviswa mututsirwe pakuru ramba mucharero mwamwe wacho memory magadziri oh ndiwesa kazwaika nayo wesa aripo nayaza musakuarika talent manika ani Shem Takundo. Pem. Magadiko magumbo. Natasha Joana. Magadiko mamoyo. Mufukazi era wale monga. Mufukazi chera mauya. Jeliwe. Mchembere napi wakipo. Tikashireka naye mchembere napi. Kunobviwa mchembere wangu. Machina iwayo. Tikashireka masivanda nusi
kunobhiwa vari kumhiri Vanogarati majawala. gati madliwayo Majawala. majawanda aiwa zvinotenga lusi ari kuuk Madeliwe chinguwa. Deliwe chinguwa. Isu wana soko. makati kuwana soko mahomhom makwira miti hakuna sengo risina magudu
Ziva kuturika. Tisa maoko. Indeed. Kuna Bolshevik na Zulu wafukira ndani nezipiti 1,200. Tipo ndiani? Bolshevik na Zulu. Na Zulu. Shumba. Tinoisa maoko kuna Zawira mkuru Bolshevik na Zulu. Naga. Zulu. Na Zulu. Na Zulu nayo machena kana Zawira na Zulu. Waisa 1,200 kuzipiti. Vapfupira dare 1,200 nezipiti. Tinotenda. Nde zvakadaro majina. Ndishumba. Ndiashumba. Nde.
Masidi aripo ndiwaya akawanda kupfura isusu akawanda kudarika vanhu ai masidi ndiwo mucheka wereso simutreki yabuda tichigadzirira kuburisa album rese rinonzi izwi remvura tombokupai futi kanyowani collab song yataita navachiyera pachiyera inonzi rudo rwengirozi handozirekedza mbira dzacho mukangoti hosho musingataure mbiri ndaunzwa godo godombi bambiri miteo pashoma yemimi muchinonoka tiri pachimhepo apa zvirimo vanhu urombo rumu vanhu pezu rumu vanhu mutora warungu wese ndikasara ndisina kana kwani kumarembo
kuti umbereyo munokokomanisa tandiramatauri mukati mangu namaruti Some of yes what number then just two. 05 stroke 09 08 double 2 double 2 B 05 Nakwana? eh 05090822B05. eh Kana wakatumira remit ndipela rakanaya. alright machena Ndanga kuti tasumba. iyi ndiyo itsva ichikupisa iri kupisa kudaro tatirege tingozvimanikidzwa kungoibatawo sezvo tichingoitirawo imimi kuti vadzigiri vedu asi vakatitarisa vakawanda kudai ikatingokuburirewo kachiri kupisa aka kasati kakuwanika kokabu inonzi rudo rwengirosi tikuvaziva muchemberi napiri zvandionesa rudo rudo rengirosi tichidzika tichikwira mumakore tichidanana zvandionesa rudo rudo rengirosi tichidzika tichikwira mumakore tichidanana rudo rengirosi tichidzika tichikwira mumakore tichidanana zvandifungisa zuva randakasangana nevemudi zuva ratasangana zvandifungisa zuva randakasangana nevemudi zuva ratasangana apo iwe tive vainditi kuti nekunyara kotaishivei tatosanganiswa namwari kotaisivei titasvika muzvidza zvene zvamiona zvarudo rudo rengirosi tichidzika tichikwira mumakore tichidanana zvamiona zvarudo rudo rengirosi tichidzika tichikwira mumakore tichidanana
chimbo chisungo cherudo rwedu. naiweba unawandivida mumongo kana ukatikira mkwede linotokera chisungo cherudo rwedu. Nasimwari wazvisadzisa suwara ibudari chinyura takamirira chisungo cherudo rwedu. Goindisa ndaingotyira kure matanda makuru mazunungudzwa ndakazongorovera moyo madombo chisungo cherudo rwedu. Tichidzika tichikwira mumakore tichidanana. Makata rwendo rwemujecha tichikakata zvimwe zvaitongoda unamata zvakangomba kuti papata Muchato ane muchato. tumukaruva kasoti nasati tikukapedza kesi Andibvumidza kumhoresa vanhu. Ndida kumhoresa Gogosera Musarurwa, ambiya vangu, ndinotenda nekunditsigira. Bichikari, my sister, Memory, thank you so much. Fatima, Bankuru Para, Bankuru Nesbit, everyone who's watching. Ndida kukutendai, Ami Jamanda. Thank you so much, Bolsheviks, Majita, nekuti tsigira, rambai mchingoti tsigira, sharamba tishana tese, nana mofu, it's a mofu. And this kuona ma comment. Spongile, thank you so much for the support. Masge, I know, tinenge titese kumateres, tichitamba. That's much gas you ain't on my table. Yeah, thank you so much, guys. Munotipa samanyemwe. Ndokumrati mumbo tipa my love nema likes. Varimurudo tipe my love nema likes. Nema singa dadire varume. Sawa dadire varume. Oh yeah. Sewa sina kuti koshera. Tipe my love nema likes samani. papo ipapo. Una Isabel atumira ne World Remit USD $40. Thank you. Nesa mongo kuna mchembere Isabel vatumira neold remit $40. Yo. Chinambo zvakadaro tinotenda. Ndarangana iye. Anzi Nandiye bina. My love, moyo yedu ikango wirirana. Aiwa, ndisikuona zvereta. Pio zvereta. My love, my love, my love, my love.
rudo zveshua. Aiwa machena. I'm very low volume. Bozvo kuti. That is useless. Bozvo kuti. Madhuve. Ana first name. Ndipo chichopochero. Chipoti chati. Madhuve wakadiko mchemberi wangu. Madu. Kwenda uja mabia angu tisimwira tisijira pasi kure. Hey. Thank you so much. Moza zvinhu zvekutedzera izvi zvinonetsa kuti unongosina natsoziva kuti nechimodzidzira hangu chimusunda. Aiwa machena. Muchato kai. Mutsato. I'm proud of you, Oni. Anzi? I'm proud of you, Oni. Thank you. Toka pama futi. Tobvondora kama. Mami. Magadziro. Ndiri kubanguru. Muriko. Ndiri ku. Anondiziva. Anenge ndini anenge asiri. Papo. Andy. Thank you.
The Signor is smiling. I know he's smiling wherever he is. Yeah, very true. Signor, kule wangu mwana. Tunangozungumzira pavakasira
hapana. Ane super paji era mbirimi wakagarana please. Oh, sweet. Well done, Omni Wasekoro. Richikari, well done, Pa. Well done, Team V. Effortlessly done. Tinotenda vatsigiri vangu Team V Mofu, Team Pachera, tinokutsigirai vatsigiri vedu nai vamuramba muchingotisapota. Takunosvika kunonzi kwamvura yacheka makumbo, takunosvika kwekunopedzisa nhasi dandaro redu ranhasi. Kusakangana kuti every Thursday tinenge tichingowanika pafacebook page yedu. Tichaita kuti next Thursday tive papage futi yaPachera. Nhasi zvangotadzikawo nekuda kwekusawanika kwezvikwanisiro zvacho. Saka tichaita futi kuti kudai kuri kunzi tawanawo vanotipromotawo tiwanewo kunopinda kumaNash TV nekumazimbo live nekupi nekupi, tiwanewo kunopinda kumaTV nemapages ari kubuda vamwe vaimbi. Zvaibuda togoendawo ikoko tine mabhendi edu akakwana, tine full band. Apa tikungorova tiri solo nekuti hatisi mustudio, hatisi pastage chaiyo chaiyo, tiri mumba. Tinongoti tinene kutitsigira zvamuri kungoita izvozvo. Natarita, Tisi Dume, you are the best singer.
What?
Muri kwere uko malavu nemalights ngauye timboona kunde chikicha tinotenda chokwadi bambi zveita sei tinokutendai vadare vatsigiri vedu vatsigiri vevhimofu nedziva rembira vatsigiri vapachera tinokutendai takunosvika kwatiri kunopedza nhasi uno tichingoti murambe muchingotitsigirawo tinotenda vese vapupira dare vari kuisa mari dzavo maecocash vari kuisa paweb remit vari kuisa pamukuru tinokutendai veduwe nguva ino inguva yakaoma vanhu vese tiri mudzimba tiri kuzviziva tingoramba tichingosimbisana tichingoshinga kuti hakuna chisingaperi zvinopfuura ndezvenyika zvinongopfuurawo zvakabvira kare hazvisi zvanhasi izvi zvakatomboitikawo makare saka tingoramba tichingoshingisana tichingoti aiwa nezvitendero zvavo rambai mangasimba kuzvitendero zvenyu vanoteurawo nekute rambai muchingoteurawo zvinhu zvinonaka tinongokutendai nekuramba muchingotitsigira regai tove kekupedzisira tichivharawo matare tinonzi dziva rembira ndiyo mbira iyoyo mucheka weredzo tipedze nemucheka weredzo avanoti mucheka weredzo imboisai malavu nemalaisi vanotitsiva aiwa imbotangaite toda kuona vanoti mucheka weredzo toda kuti vanhu vambovhota tipedze nekapi mucheka weredzo mungone bamni aiwa mwana musavhoteka fofu manguriga musavhoteka 7 hanzi chipenderai nemucheka weredzo alright tada kumboonawo vanotitsiva ndevapi vanotitsiva ndevapi vanotitsivawo mari anzirovaidzese hawo saka taungorova alright saka mavhoti edu adikani mavhoti edu nhasi uno aita mangange mavhoti edu aita mangange vaira mhofu vaenzera nevaira soko nevaira ngara obva vanoenzera nevaira moyo obva vanoenzera zvaita mangange zvese vana maposa vabva vapindira ndabva ndasheya zvekuita vana shumba vari kuvari kudzova vari musango omana neshumba dzinotyisa manje dziva rembira ndiyo mbira iyoyo mucheka weredzo regai tingotanga tsiva tozoti mucheka weredzo maoko mana matari anwa ndina kuramba
machewe kana muchidasiva neni zandinyange ndivere haiwa matarirana ndinakuramba zvanzi ndiri murume womachewe kana muchidasiva neni zandisunge maoko hama matarirana ndinakuramba zvanzi ndiri murume womachewe
msimu wa kudapelele yabaikono namubabandisu kurunguzamu msimu wa kudapelele anodandisu izere namu refu vachinditegetera mumatende kuti nditakure zimugwende vachindigara tumatare nando kuti nditambure nenhamo vanoda ndisenge rengu ndizere nhamo refu vachinditeketera mumatende kuti nditakure zimugwende vachindigara tumatare nando unzi ndichaure nenhamo. Mucheka weretso kamboke masawiramu vandinokubata navo vanozinerwande munga vazhinji munoona ndichikanidza mumashozi vachiti ndege dzuva rembira akasi kedu ndege nerwande asi tinombobata tese tichifamba tese kamburekoda tinofamba tese nemumashozi
ndazomane vanhu vakuru zvisazve vanhu vakuru azvichada kutamba nenguru zvaari matare makuru anotoda madhoza makuru ndiwo anozeya nduru dhumbu rakapinda rize ndazomane vanhu vakuru zvisazve vanhu vakuru azvichada kutamba nenguru zvaari matare makuru anotoda madhoza makuru ndiwo anozeya nduru dhumbu rakapinda rize rine uturu
ndinongoremedza ndikapadapura mukonde zvimwe ndinongorepenemedza ndikapadapura mukonde Hati sundari.